Yeti munomatara mpfeko yeti. Iyo mumwe wakadai wakavhara uso hwako nezvaukapfeka zvine bvunziro. Sekuru unoda kukuona musipoti. Kuridana tu. Makadii zvenyoso kuti. Kuridana wamachoka. Wakadii kwa mama. Iwe Uramboya kare matare. Iwo kamboya kare muchibatsirwa pano matare ndizvo. Icho kwadi ndakauya sipapasiri pano kuBelvedere. Uramboya Belvedere. Wakamboya kubatsirwa sekuru kuBelvedere. Icho kwadi. Yeah, iyo ndakutanga ndokudziva. Sekuru vachiri kutondera muzukuru. Asi pana mazuva. Asi pana mazuva. Pane nguva. Apa ndakanaita vanganese ndifuna kuyamba ndakuza zvokukumbuka mutima mako. Sekuru musati maendera mberi kutaura nhau yedare ririmo muno. Sekuru vada kutanga kumbokudza zviri mukati memwoyo wako zvaukufunga izvozvi kutaura kuno. Ine kane ndifuna kuti uyamba wareurira ukareka kureurira muchoke panze ndiri pekuchemerani. Zvanzi nasekuru nhau yachona iwe kana sekuru vaitaura vanozoda kuti iwe utange wareurura. Kana usina kureurura zvanzi nasekuru handina tarisiro kuenda mberi kubatsirana nemi. Mungasunungenyi kubuda panze muende nyikumba kwenyu nekuti pano hamuna kuita kushedzwa mauya mega nematambudziko enyu. Ungofana kuna ulewa? Wapanzwa uona ndikakupasa mankwara. Zvanzi nasekuru unoona zvazvinoita muzukuru iwewe ndikakupa mushonga. Nawe kufurumira kana kuti fukuna kumwa. Ukauta fukuna kumwa umwa mtudzi. Zvanzi kana ndakupa mushonga unofanira kuumirira mushonga ushande basa. Sekuru pamvurese kuti iwe uudze kutangira mushonga nekuti ukatangira mushonga unozoita zvisiririzvo. Ungofana? Uri kunzwa shoko? Tinotenda. Kani udabwerera pale uribwerera kanya kuti ufuna kuchemera familia yako kuti ibwere iyo familia yako kana ubwera. Pai uri pakwaya kuBelvedere uchishandirwa nasekuru. Hanzi nasekuru hauna here kuuya uchitaura kuti sekuru ndoda mushonga wekushedza hama yangu nekuti hama yangu iri kuramba kuuya kuti tipinde matare tibatsirwe tese tiri pamwe chete. Hazvisi izvo zvawauya ukanangana nazvo naimuzukuru. Icho kwadi ndizvozvo chaizvo. Uchireva kuti kani yako kuchite ukapomborana mamuna zvinhu zvirume zvikuteera zvikuchoka. Waitaura nhau yako uchiti wewe dambudziko riri pauri rauda kuti ubatsirwe. Pane dambudziko rauri kusanganidzana naro paupenyu hwako raiva dambudziko rekuti ukaenda pabonde nemurume. Mbeu yemurume yese yaitongotiwo murume paanongopedza kuita bonde rake newe mbeu yake yehurume yese yaibuda yese ichirasika kunze. Handiti ndiro dambudziko rako raukaenda uchitsvaga kubatsirwa pai kuBelvedere. Icho kwadi ndiroro chaivo. Kweiwe chonitukwanira mankwara ndakupasa kuti mankwara familia yako ifa moyo ubwere nayo. Iwe masipi awanda chonitukwanira jani. Zvaina sekuru iwewe ndaona kuti paukaenda nemushonga kuti unoshandisa mushonga. Ukasvika panguva yekuzotuka sekuru uchita mazuva yawandisa yese aya mazuva aya mushonga wendichiushandisa sahama yangu isiri kuuya. Zvanzi iwe ukasvika pakuzotuka sekuru iwewe wakuzvibvunza mubvunzo. Wakutaura wega uchita sekuru ayo mushonga wavo haushandi waita mazuva yakawanda hama yangu yachona ndiri kuda kuti iuye ifambe pamwechete nematare iri kunonoka kuuya. Zvanzi sekuru nhasi chitaura uchawaitukira sekuru chii. Icho kwadi ndizvozvo chowati ndakatuka nechemwoyo ndikatoshora ndikati mushonga wavandipa ushandi. Nokuti ndakashandisa 5 days. Pamusoro sekuru. Pamusoro yenyu. Sisi wangu vakanditsanangurira shuwa nhaurira nange iripo. Asi vakazenge vakushora chokwadi vakuita sei vakutuka nekuti pamakavasvitsa mutombo wenyuka hawakatora nguva kuti tese ushande. Ndini ndakatozovasimbisa nyange mari yachengere kubatanidzira kuti tese vakwanise kuuya kuno kuita sei kuti vanyatsonzwa kuti zvii zviri kuitika mudzinza redu. Kwapa rero ubwera. Saka nhasi hama yako haina kuzouya here kuti ibatane nemuemesi wematare. Aiwa auya shuwa sekuru ndoda kutenda ibaba. Chokwadi. Ayi munyamara iwe. Yo anzi mbunyara. Wewe unataka adamwa udamwa. Andimwe doro sekuru. Andimwe doro asi nasi ndabatikana sekuru. Vana vakanditi iyo. Chimbonyara. Watani msikana. Watuli nyanza. Icho kwadi sekuru hama yangu yakazouya. Panguva yese yandakatoshora sekuru chokwadi ndakashora.
nemadhezi avakandipa zvishuwa ndakashandisa ndikatadza kuzopedzesa ndichiti ko mazuva acho mazuva mashanu andapiwa zvinhu zvacho zvisiri kuchinja ndaifunga kuti zvinochinja ipapo ipapo asi ndakazoshamisika ndakufonerwa futi nehama yangu iyi kuti zvinhu zvangu zviri kundinetsa kwamakamboenda kuende kupi tiende ndokuzosvika kwataita panapa sekuru chokwadi ndakashora akafona ndokona iyo yanzvadzi apa makamira sei makamira sei ukama wenyewe apa mwana apa takamira tikadai ihanzvadzi yedu tanga tiripo 5 tiri vashanu sekuru panga pane vasikana tanga tiripo 4 uyezve mukomana ndiye 1 mukuru wachona asi vamwe 2 vakaita sei vakashaika saka tasara tingori vatatu kudai so ava ndivo sisi wangu wahombe inini wechi ini ndinokupedzesera positawa ava neava vanosiyirana mumwe wakashaika mumwe wachino ndirogona iwe mukomana iwe simudza musoro sekuru iwe mukomana ndizimudza musoro nasekuru apa maziso unoona mushe maziso ako anoona zvakanaka here ndinorasika sekuru ndokumbira ruregerero sekuru asi ndoda kumbotaura zvoitika sekuru muri kuona vasikana vandinyepera kuti kuenda kumuchato kune hama iri kuda kuchata sekuru mire nditaure chokwadi vasikana vaka asi mungandidaro shuwa aya iwe nakutondekana muno matari manja mbora yamakwamva aina sekuru muno kana mudare mangu hamusime kuti munotanga kutaudzana muchichidzirana mega ipapo muchinongedzerana kudaro hazvitendero muno uri umwawayo naimana kumwawayo kweta asi pfungwa dzavo ndodzikuita kakurasika okay chitandi so zvakanaka enda wapuma na mpumo sekuru imbomirani hadzisi kurasika arikuzviitisa aiwa haangati oti nzodzi dziri kurasika otanga kuita navo arikuziva ekta pane zvaarikutya pane zvaarikutya ekta iwe murabaji iwe mukomana sekuru paya waruboni baba wako warikupiwe sekuru apa ai mungu wakashaya wadafa wakafa komama vese wakashaya sapa iwe ndo wasara kuchengeta muri saka iwe ndo wasara iwe ngatatarisana ngataro kwasindotatarisana sekuru iwe ndo wasara kuchengeta muri iwe ndo wasara kuchengeta muri ndiri kuchengeta muri saka iwe saka kuno kuchengeta muri kwacheri kwakuchita saka ndikukuchengeta muri ngokuita sekuru andamboziva akomana asi imi mukundidii panapa kubvunza kwangu chamani kudaidzira chii iwe mzukuru sekuru uona uyu aifuna kusandutsiwa iwo zvanzi unoda kumbosandutswa sekukukumbirawo ndezvanga zvichiita kazvo zvavari kundiita ini nezvavakaita havangobudisa pachena tinyatsoziva movabatsira nekuti ivo pachavo vatone dambudziko rokuti vakutoti mukati mavo mamira zvakanaka kutongokumbirawo sekuru vabatsireiwo ainga vangotaurawo chokwadiobvisa chiri pamuromo chokutaure zvakanaka kungokumbirawo sekuru kuti mungovatibatsirawo nekuti zvese zvaiitika even inini yangu ndingakwanisa kunyatsotsanangura ndofunga zvinoda kubva kuna sisi wangu tichienda inini vaitorara neni jeni ndozvamadaiza ndomuchato wacho iwe ndo muchato wacho muchato wacho takutochata simudza musoro tionane kuno uona iwe nyaya yako iwe ndo muchato wacho unoona iwe nyaya yako iwe sekuru uona uyu mangwara ake anapata na pai wake aidzana tereresai mudzisasa zvanzi uyu hanzvadzi yenyu mushonga wake waainawo ane mushonga wake waakaromba asi mushonga akauromba pamwe chete nababa vake zvekuti uyu mukomana nababa vake baba vachiri kurarama nemukomana vanga vakatoronga vese vaitozivana nezvemushonga wavakaromba nokuti vaiwirirana shuwa sekuru umbuzashokora sekuru ichokwadi sekuru asi kuona zvikushamisa mushonga asi tarisai muone chiri kushamisa manje pachitiko chirikuita pamushongawo iwe kana udabwera paya udareva kuti ine ndikakomana namuna zvinhu zvikurasika pansi iwe paipo kwauya mudare dare rako raitika nouchinge wasangana nemurume wako pabonde mbeu yese yababa yaibuda yese kunze apona mwana iko zvinoone mwana here andina apona ugori mangani une makore mangani ekuberekwa
Ndine 36. Aji monyara. Iwe chimbonyara. Monyara. Iwe. Aba tomuti iwe amamuna wakuposa wakurara nawo wakuposa awasuzvarisa. Iwe tomboti varume kusangana newe vese varume vakuita nawo bonde vese havana mbereko kavari kukundikana kukuitisa mwana. Handichatoziva sekuru ndosaka ndafamba sekuru kasingaperi mapostori. Handina mapostori andasiya. Mung'anga ndaedza nepandinogona napo. Kusvika pandakazouya kuBelvedere yasekuru ndandatopererwa. Nokuzononoka kushanda kwakaita zvinhu zvangu ndobva ndatsamwa. Asi ndakatozoshamisika kuti saka sei hanzvadzi yangu yazondifonera kuti handekuuye kwawakamboenda ndekupi. Apa ndikatarisa varume wasangana nawo dati uverenge. Unogona kuverenga namba yacho? Izvozvi paurapo kana tikada kuti utiverengere varume vaukamboita nawo bonde. Unokwanisa kuziva kuti namba yako twanga? Tisingasanganisa hanzvadzi yako. Sekuru vakawandisa. Vakawandisa nditovakwanise kuvaverenga. Nokuti ndaingova vari kuti pamwe ndinoitawo imba, pamwe ndinoitawo mwana. Imba nemba yacho hapana zviri kubuda. Ndochinhu chaindirwadza saka ndaifamba mumaprofita mung'anga. Uona fana funa kureva kwauri paipo takwenda ndiri kureva. Apa ndikareva nawo kurira nafana funa kureva. Pane shoko ndautaura kwauri paipa handina kuti taura asi kuzvoda kuti taura ndakati taura uyo anochema munin'ina wako naro shoko racho. Aiwa tibatsirei sekuru shuwa tofanira kuzviziva. Ukaona nyaya iraitika uyu amai vako paya asati afa uyu akagona namai vako. Pane nhau yakaitika amai vanyu vachiri vapenyu uyo hanzvadzi yako akarara. Iwe nyarara iwe. Muda sema. Hapana shandaku. Iwe. Mlaudi. Iwe andarastara. Anzana Jonas. Iwe Jonas. Jonas. Apa takuta serious man. Basi ndo ndanga. Funa kutazungumza maswali. Basi ndo hiyo isijambana. Zvanzi iko zvino zvinoda serious. Ndomucha. Ai nyamara. Kuta maumbo nasi. Ndomucha wamanga mjaro unotsvaka chamwelero mjaro. Otombonyarira akakadaro. Sekuru mati amai vasati vafa akaita sei? Akarara namai vacho. Akarara namai vake. Ndopatuna kuyambira nkani yacho. Ndopatuna kutangira nhau yacho. Iye nekuti zvanzi uyu nababa wake vaizivana pamishonga yavakatora. Saka uyu hanzi akatoita bonde namai vake mukomana ipapo. Iwe Jonas. Naiwe Jonas. Amai vako akarara nawo kangani? Amai vako ukaita bonde nawo kangani? Seguru mira. Musadaro kuma. Ai ndikubvunza. Seguru mira. Aya iwe. Ukuda kuti chikwewo. Ukuda kuti ndo muchato. Seguru. Pane zvikuita. Sekuru ndakambozvinzwa pane kwatakamboenda nasisi pamusoro sekuru tikazvinzwa nyaya iyi. Zvichonzi vakatora rakakawanda naamai saka ndaingoti kunyepa pamwe pachona. Ndikatombovabvunza. Ndo zvamakambitaura. Iwe Jonas. Zvanga ndichitaura sekuru zvakaitika sekuru. Andakakuudzai nini? Seguru ka. Aya toda kuenda kumberi nanyaya dzacho. Na asi ega. Imi mesi apa makapedzewa mesi nayo. Ende uyu nawo kuti akorana na mushonga zvokurara kutoziva. Amai venyu vasikana havasi vega vakarara. Amai venyu havasi vega vaita bonde nehanzvadzi dzenyu. Imimi mese apa makaitwa bonde nehanzvadzi dzenyu zvisiri zvemushonga asi zvokunatsa kutoziva chaizvozvo kuti ari kuita bonde nabhoti. Muona imwe nyaya kuchema. Kana muchida kuchema mumboenda kumudzoka. Kana mukaenda munganyara Ndishombo sekuru. Ndikuona munin'ina ane chido chekuti abatsirwe ende ari kurwadzikana. Haasi kuda kana kutombotenderera sekuru. Ukaona nyaya irikuitika iwe sisi wacho. Iwe sisi wacho. Ukaona uyu mushonga wakatora izvozvo ndikuda kukuudza. Pane mushonga wakatorwa nehanzvadzi yako iyi. Teera kuzosekuru vakusanangudze. Haana kupaswa chikwambo kana chidhoma kana chii. Haana kupiwa chikwambo kana chidhoma kana chii. Zvekufunga munhu kana ukaenda kun'anga ukanzi ari kuchekerere nyora panhengo yako zvinoita. Zvakafanana kuti kana munhu uchinge waenda kun'anga iwe wonzi nen'anga ndoda kukuchekera nyora ndikuise mushonga panhengo yako. Makazvionawo kupi zvinoitika izvozvo? Hakuna zvakadaro. Uyu ndo zvakaitiwa. Iye Jonas hanzvadzi yako ndo zvakaitwa akaenda kun'anga. Iwe unakuiswa nyora here kumakomo? Iwe unakuiswa nyora here mubhurugwa mako iwe pazvombo zvako zvomubhurugwa. Seguru. Mapostori yese wakaenda vana. Pindura zvandikumbobvunza. Iwe seguru wandosiremba inini. Seguru. Hapana zvandakaitwa already. Vanozvita n'anga yavo yaunotemba. Ini vakatombondibata chibharo. Ndoziva seti hausigero kuno uko Harare chaiko chaiko. Vakandibata chibharo ndikazobviswa kupurasirira. Uona iwe nyaya dzirero. Uyu akarariwa naye. Uyu akarariwa naye, akarara namai vake.
kana tu akafa adara nawo wese. Hanzvadzi dzake mbiri dzakashaya akarasana mubonde. Amai vake akaita mubonde. Hanzvadzi dzake mukona vana ava ninyepera kuti panapa tikuenda kunogadzira zvechechi but pandasvikapo ndagara pamumvuri but uku ndakutsva manje ausati uri kutsva mere kana muchida muone kutsire mabori yako muno madare muno ndikutsva asi apa vana ava vandinyepera vasekuru ine ndazondo zvaurida kundiita saka uri kuwapa mhosva havanawo mhosva asi chanda kuchema sekuru aimba tangawanza dakutanga tawirirana muzukuru iwe usatopiwa mukana wekuchema asi ndikutsva manje tanga vawirirana aiya usapfeke muna maniwa hanzi usapfeke muno matatu chakutanga uyo sisi wako uyo hanzvadzi yako wakarara naye hauna uyo chekutanga uyo hanzvadzi yako mukuru sekuru apa mirai kupisa nditauri aiya nyarara naiwe musikana mukuru unonzati ndonzi Morini uyo karara naye kangana hanzvadzi yako uyo hanzvadzi yako kuita naye bonde kangana handichanyatsooziva sekuru but kandikurangarira kanenge katatu naye asi murudza pfungwa dzako kwaari naye pfungwa dzako dzaifungei handina bonde naye pfungwa dzako dzaifungei mamini makore mangani papa waingori makore mangani pakaita bonde najonas ndandine 18 ongorara kana nawangwarume vako aya iwe usabate muri mani aya musabate iwe pane vanhu mani kona iwe ndomuchato wacho mukudaizira aya wabude Jonas ari kurwadzira ndomuchato wacho mukutaura handi wakatopa wakarara naye wanga ine 18 years ndikako ipapo chete ipapo katatu alright akauya kwauri achiti chii Jonas kana uchirememba vanofanira vaishandisa mushonga because handaizoziva kuti chii chiri kuita ndaizozviona ndatopedza navo ipapo ndapanzisa ndati approach yaiuya kwauri aisi kuti chii vaikonotaura kuti ndibikire kana sezi munhu wataigaraitaiva wachiritorero hembe dzakati pandinoenda mumba ndichienda kunotora hembe kana ndichivatorera chikafu ndopavaingotera osvika utovhara dhoo tondibata okay asi waimbodzofunga dzekufunga kuti munhu akundirei pakanda kuita sekati iwe waitongonzwa mwoyo wako ngotiwo zvangoitika zvaitika handina chandaimbonzwa ipapo sekuru ndaizongozvifunga kuti ndatopedza ndichivaona vachibva pandiri ndopandaizofunga kuti ko zvairi hanzvadzi yangu ichi chiri kuitika ende hapana wakamboudza handina munhu wandakambokwanisa kuudza ende waimbowaiziva here kuti ndo zvaari kuita nevamwe vaningi handina chandaiziva kuti kune vamwe vangu vese ndo zvaari kuita saka zvekuzonzwa kuti ndo zvaari kuita nevamwe nevashakabva wakazvinzwa rii kutanga kufamba kwandakazoita mereji iri kuramba mwana ari kuramba ndopandakatanga kuzvibata ndichienda kumaprofita ndichienda kun'anga kuti pane zviri kuitwa nanzvadzi yenyu yakabata mushonga kuti arare nemi mese makarava hanzi mushonga wacho ndewei ameno vangu vasingataura kuti ndewei vaingoti hanzvadzi yenyu yakabata mushonga saka chaitika nje kuti vaiti ende munomutora muuye naye iye airamba sezvaaita nhasi anga asingabvume saka tatotsvaga strategy yekuti auye kuno sekuru tazuka asi zvamuda kuita inzwa isekuru gotwe wakarara kangani nehanzvadzi yako muromo muzukuru muromo wako nemaziso utivhurira maziso ako waitaurira neni patikaenda pandandiri kugadheni ndachine 9 years ndine 9 years mbva watozongoramba vachirara neni vachingorara neni vachindipindira usiku vachivata neni asi vaindipindisatauri asi sisi wangu mwakashayika ndo ndikazenge ndotaurira kuti ndo zviri kuitika sezvo yavairarwa navo vakabva vangoti chinyarara zvina basa ndezvepano asi baba futi vakashayika vaingovata futi neni baba vairara newe futi kubva uri kuma 9 years iwo kubva ndichitori mudiki saka urato vaitochinjana vaitongochinjana kana uchirememba baba vakakubata chibharo kangani akakawanda pese nokuti mai futi vanenge vaitozviziva uyu Jonas akakubata chibharo kangani akakawanda ende zvine makore mangani apa ndine 22 une 22 ndo paakapedzera kubata chibharo ndirini baba ndifunga gore rakapera ndipo wakarara neni futi zvekutokumanikidza futi izvozvo andazongopedzera ndakungoda kurara navo chakuti kuti ungoda kurara navo chi ndandatojaira ungojaira chiyanzvadzi ungojaira ungoona songe ndozvitongori pandizochicha ikonzera kuti ndingonza kuda vata navo wati sisi vakashayika ndo wavakataurira kwaamai amai vakatoona tichitoitwa nababa saka vaitoziva zvaitoitika
amai vakaona baba vachikubata chibharo hapana zvavakataura hapana zvavakataura katongonditi nyarara ndozviri pano zvemushona zvitaura asimairima maita sei ndada kumbobuda kusekuru kapurasi haiya mira iwe aubude aubude pandosvika pano chiri kuita kuti usabude attitude yauri kuita kuna hanzvadzi dzako iwe waya kuzobatsira mira attitude yauri kuita kuna hanzvadzi dzako uchinyatsoziva kuti wakatadza woramba uchingozviita kuti ndiwe wakapenga sekuru iwe mushonga wakobatira ichimbotaura iwe Jonas iwe wakabata mishonga yako uchitemero wanyora waifunga izi uchitemero nyora mubhurugwa mako chaiwe chinango ungari mushonga kudhaiva magonyeti wokurima wezvigure wechi chimbondudza mushonga ungari wechi inzwai sekuru handambozwa kuti zvichadai mushonga baba ndo andakaperekedza kuchipinge ndichidhiraivha mota inini yababa asi patakasvika manje but sekuru taura apa makasvika makaita sei ini nemosva yenewe handakupinda mavakapinda asiwo vakandidaidza manje vakandidaidza tiri panze zvikanzouya kuno vanhu vaindobva wanitemera nyora pasera apa nepasera apa handina chandakaona ipapo chete apa neapa asi ndauya manje ikoko kunenge wako kaitwa sei uku ivo vakanditi haufanirwe kuitira tsvina kunze kana kuzvinhu zvako zvemubhurugwa wakaitwa sei apa ndakazorwa zvimwe zvinhu zvandakazorwa sekuti asinoitaura kuzi apa ri kupisa pawakazorwa zvainzi ndezvii ipapo havana kunditaurira wangari makore mangani anda ndichiri kuma-19 years ipapo iwe sekuru ndikaso mina ndinokuudza wani shoko iwe toti ungaende kun'anga usina kuwirirana n'anga ungopiwa mushonga usina kuwirirana ndaingoti ndibaba takangoenda ndamboziva kuti kuenda kupi asi sekuru zvamakundita nhasika vana ava muri kuona kuti chii sekuru vakaenda kumaposteri kwese vanditi handinapa ndaisumuke kwete kawani kakawanda mucha wakanditi usafe wakabvuma apa zvamakuita nezvo okuchipingi ndiyakati wakabvuma mucha wakumusha kwedu kumvuri ukuchipingi ndiko ndakaperekedza baba alright saka mucha wokuchipingi wokumvuri pamakazoverana kuti usabvume maita madhirechi sekuru kana kuti ndozva zvakuita kuti munhu yana simba muchawa wokumvurwi makanga maurirana kuti chipa akazoti usabvume ndakangonzi kwese kwadaidzwa usaende wana wakunditi nhasi wari kuuya kuno kudzokadza zvemuchato sei akati usaende handina chandakaiziva wakaenda pamuchawa ndiwe kwandakauya kwauri ayo kumuchawa kuzvona ndakuita inini manje ndabva nababa uko ndaisenza paplasi kwabhikoni saka ndaidawo ushamwari nevarungu ushamwari hwangu nevarungu ndo wakaita kuti muchawa andipe kamukana akanditi isa pamba paapa pakadai seapa novhurwa dhoapa asi ndaisa kanhu ikako iye akanga anditi exactly taura nyaya kwemuchawa ndobva ati chii asi mimi modika kana kuri kuti ndokurarama kwamakuda kuitaka kana kuri kuti ndokurarama kwamakuda kuitaka hanzvadzi yako akakwana here kuti akaurara newe which is abnormal chimini pachishona nhasi oramba acho yacho kuchichidzira vana mumatatu aiko zvine zvatichatombocha bosi kubva taifuna sekuru tasva aiwa simba taanara tichatombocha saka pakuti kuda kutichidzirai apa hatichatombocha because zvinhu zvake zvatofumuka vane kahari kavainako kadiki so hameno kanegara mubamaoti ndekei iwe wakakaona iwe gara pasi iwe kahari kadiki aiwa hatichamujambisa netsvimbo akauramba chinesa tsvimbo sekurabata tsvimbo achaisvetuka vaimanza tsvimbo ndo inopedza zvese uona uyu mina ndikuuze nyaya yacho anogona kuda kujamba inzwai sekuru nasokuudzai nyaya yake angakwanise kuda kuchisidzirai zvake tenderai munhu zvaakaita uona mhiko dzaadapasiwa uyu ane mhiko dzake dzaakapiwa mhiko dzaadapasiwa ada kuzwa kuti iwe nawe kuitira tsvina mukatrina mhiko dzaakapiwa akanzi wafanirwa kuitira tsvina mutoireti 1 oshe yachiwiri ada kuziva kuti uona zvaaiti pakafiwa zviya
aienda kumvura inogezwa navanhu ye akukumbira mvura Miko yepi. aianyarara ndakutsa kwete kunjemanya manya kumbira ukubobuda Unomauchanotendera kubuda muno. adauza danokumbira mvura inogezwa nanobva Miko kumakuva yake yepiri akanzi pese panenge paitika rufu pane mvura inogezwa maoko nevanhu vanenge vabva kumakuva akanzi anofanira kuti apota achiwana mvura iyoyo. akatora mvura ndo mvura yanesa mukaharika kutaura evhigade kaharika karipo Ainzi kana atora mvura iyoyo anofanira kuisa mukaharika muri kutaura kachokwadi uyu ane kaharika ana akaumba make asi kaharika kanokaisa mvura yaanotora mvura inogezwa maoko nevanhu kana vachinge vabva kumakuva kunoviga munhu. kana sekuru vachinyeba ibva vati sekuru vari kunyeba hauna kaharika kwere Kana sekuru vachinyepa shamwari taura hauna here kaharika udaho kana kwete kana ndakunyepera maninyepera haina sekuru ndoda hongu kana kuti kwete kana sekuru vanyepa ichi sekuru muri kunyepa hauna kaharika hauna here kaharika unako Mai nyaya ingopere tingobatsirwa sitaneta isu. Bvumai tibatsirwe zvinhu zvipera. kutya imimi hauna here kaharika kutaura sekuru inokona inokwanza kuti ndiri tasvu ine panyaya dzauroedzaniseko mirai apa imapa iwe sekuru mirai kaharika handina kuziva kuti ndekei asi unapo here kahari homu kana karipo atozvatiri kuda chete karipo asi ndakanziisa mvura but ndombokanganwa ndabuda mvura ichi ndainzi ndinofanirwa kuti pafiwa pesi ndoenda kumakuwa kunogezwa maoko totora mvura yacho asi ndomuchato wacho ndakangondopota ndichiisa imomo mvura yacho iri yechiyi handina kuziva kuti ndeimba ndakangosekuru ukona mvura iya ndo yaikonzesa kuti arare nama ani mvura iyoyo sekuru kurati hazvizivero anozviziva anozviziva ari kuti atanzi ndengo dzipiwa ni mvura sekuru ndakumbira kuti chokwadi ndakumbira kuti chokwadi ngaitaure chokwadi sekuru ndakunyanya kutsva asati aiwo musadaro sekuru ini ndakanzi mvura iyi unopota uchiti ukaenda kumakuwa kuya kuya pageza vanhu vari vese vari kubva kumakuwa tora mvura weisao asi ndakutopedza sekuti ndakunyanya sekuru ndikudze nyaya asi miraimone miraimone ndikuutihama dzacho mukuona nyaya yekutika hama dzacho kanyaya yekutika ukona kare kare iyo padayamba kugona newe uri kuma weitopai hai kare kare pakatanga kurara newe uri kuma 9 years ai kuma uta uyu kuri kuma 8 years 18 kuma 18 years gore iroro aishandisa mushonga zvanzi gore rakatanga kurara newe uri kuma 18 years aishandisa mushonga kana kuna uyu pairewo kuti manove pai kana kune uyu munyanya wako pataura takatanga kurara najonas ari kuma 9 years paya yanga iri mushonga yaiva mushonga asi padazoyamba kubatirira anga kuma 17 kuma 17 asi ndopaanga kuziva kuti zviro zvakuitika apo mushonga yaishandisiwa uyu mushonga atatora uyu ndeyakurima pa waita sei mushonga nemunda chikwadiseuraita mandigona anditadamuchaida kutaura asi pasekuru tasvoka ngavachindisunungurawo handina kana mukadzi kana mwana ini sekuru chokwadi aukumbire hanzvadzi dzako kuti unoita sei mwana unokumbira kuna sekuru tasvo amai vako akararei nawoyo ndaingobatika ndapita maiona mishonga yenyu iwe nyarara unoona panangidzira nyaya yacho muona panonakidza nyaya yenyu kana waiendera hapana iramba chero waiendera ngava mai yako hanzvadzi yako hombe hanzvadzi dzako sidzikafedza hapana iramba asi manje sekuru ina mishonga wangu wakaipa sekuru sekuru apa kana uri kutsva mumaporo kutsva nechikumagaro handisi kuziva zvandaita ikona zvatanga bado vanawo pawandisvitsa pano handiti nguva isina ifamba zvakanaka ndasvika ndagara pamumvuri pamuchato panze apo muchato kwacho handina kutaura sekuru asika sekuru iwonai tichindibatsirewo mukona kuti chisekuru kuzhinji handivi chiswe zvakadai izvo iwe wani makore manga 22 years akatanga kurara nevaine 9 years asvika pana panguva masvika nguva one day akutochema kwewo 10 years but sekuruka asi kana ndakati 10 years achirara newe nemushonga angosvika zvake one day akutoti sekuru ndisunungure ende apa asina kusunungurwa ada kutokuchichidzira izvi
Ukona uyu. Andi. Aya iyo mira. Iwe nditora panze uyo kune. Aya iyo mira karapasi karapasi. Iwe. Isu stauya kuti tibatsirwe muri yedu isu. Kubatsirwa nani? Wonaita sara tiri vangani tiri vatatu. Jonas. Muno mumatari. Tosvika kusekuru vatauya kuti sekuru vatibatsire pana. Asi apa manje mukona sekuru. Muno mumatara Ukona iwe. Inyaya tingatenderere nayo kana kwenda kure nayo. Asi nyaya pandikona panoperera nyaya afana kuti auye nehari yake ega. Kwete ndiende kumba kwa munhu icho kwadi. Saka unoitora. Iwe unoitakura. Nawe iripo. Iwe. Konofuna ndiye unoitakura kuyoba kwamboipiwa wakaitakura sei. Unobvunza kuti unoitakura bokwapiwa kwaitakura sei kana kuti kuya kwaita panapo kuzotopoya sei. Sekuru asika. Mira. Zviri nani. Munotora imimi. Sekuru. Ai ndofa. Ndeti sekuru. Sekuru. Chokwadi chakanaka. Abode basere kuwereda. Ayo ndaimboweredha asi mishini yacho yafa. Ndopakakwara maziso. Zvese zvapera. Saka naye Jonas ndibokuvunza. Urikuda kuti uri kutya kunotora hari nekuti unofa. Uri muno mudare masekuru hausi kuremekedza sekuru nedare rawo hausi kuremekedza hanzvadzi dzako vauriuya kuti tiri kukumbira kumira tikukumbira kuti tibatsirwe. Saka chauri kunyatsoda chii? Ayo sekuru chimira nditaure. Ndataura wani. Sekuru wami. Ndikati kuchipa ndachipa. Vanava kumapostori kwese kupi vaenda apana chabuda ndiende asi uchiziva kuti ndiwe but pandauya panapoitana zvemuchato zveshuwa ndaizviziva sekuru asi pandakapiwa hari ndengeri undiwanawo chikafu pamunda ndine mwedzi inokwana 3 hakuna kana chiri kubuda. Saka hanzvadzi yako wakazoifonera uchiti chii? Uyu manje uyu ndangopatika ndarowa foni ndikati imi makambonobatsirwa kupi? Iwo vati hanzi tukakambatsirwa hamene kwavataura kunoku. Ndikati chindi handei ikoko mari yefiwo ndinayo ndokuva kuti uya nawo. Wakachida kunobatsirwa chii? Ndinombozwa kuti iwewe ndiwakafona hanzvadzi yako chiti kwamakaenda kuye muchinobatsirwa ndida kuendawo nemi kunobatsirwa ikoko wakachida kunobatsirwa chii? Pakambokuti tifambe wakarambirei uye kanga anacho yachiti tifambe uchiramba asi kuri kakawanda kutora chokwadi kakawanda iwe wazomufonera uchiti tiende tikabatsirwe chii changa chakunetsa. sekuru changa chanyanya kundinetsa pamwedzi 3 yadarika ndiri kunzwa inini uku ndaita munge ndini nguva yese zvaindiitira nekuti ndakanzi ndorara nehanzvadzi dzangu asi ini ndakutora chokwadi inini ndakuti usiku hwese wandarara ndikuti ngoe ndakarara nemurume kurara kumashure. Saka zvairwadza here? Iwe tasa kuno utaure kuno zvairwadza here pawanzwa ngoe wakarara nemurume? Chokwadi zvairwadza asika sekuru. Saka pawakafonera hanzvadzi yako muri uchiti handei kuye kwawakabatsirwa akati chii? Vakatoti aiwa tichazoenda kana ndasununguka. Ndokubva nditi asi pane kumuchato kwatoda kuti tiende handauziva ndokuchata kwatakuita. Alright, good. Zvino wazozviona kuti wasvika pasekuru kwaitaura kuti handi chiri kuita kuti iwe usachinje attitude yako bva kuti mori waita basa kana paripo kwawakabatsirwa rega tibva tabatsirwa asi uri kuti handimira ndiri kubvunze Jonas ubva kuti handi panzi ndinotaura kuda kuti wasati wada kubatsirwa sekuru ndikuda vowedzera here kuti umbonorarwa futi nevarume nekumashure vowedzera here? Aiwa sekuru musadaro chikumbira regerero kuti sunungurwe chokwadi ndosunungurwa chii ndoziva ndotakura chii ndiwe unotakura here unotakura kare yacho asati akuda. Jonas uda kubatsirwa ena sekuru panapa chero muita nharo sekuru bhuti makuchibatsirwa zviri nani mutodzikama moni panapa ivhini akaita nharo tiri mudare masekuru tasvi ichokwadi ndondowari havasati vavaziva ndisekuru tasvi ka ndisekuru tasvi avaziva isusu tiri kugutsikana navo apa mori tiri kuitika tiri kumupa nguva yekuti aite zvaari kuita kuti zvidzidzise vamwe vanhu vari panzi kuti vasabati hatisi kuti sekuru dai vanga vachidaka dai vatopedza dai kudhara 1 minute asi tiri kuti sekuru mirai takuti Jonasi aburitse zvese tozoudza vanhu kuti
Jonas akaipa kudai zvaakaita kuhanzvadzi kwake Ichokwadi. hatisi kungoti singoti naye panapa kana vakati kana mangwana akaramba todzoka vakati todzoka chinangwa ndechekuti vanhu vadzidze nekwakaenda Jonas nezvaakatemerwa izvozvo because chiminika 1 2 Jonas pakagara nemhosva because kurara nemwana ane 9 years achitomurepa imhosva iyo ijeri rakaita sei rakatasana kumadzimambo kurara nehanzvadzi yako chimini imhosva iyo ndosaka tiri munhu murega aite zvake zvarote ari kuvaludzidziso rega penga atenderera aite sei sekuti tasvari muno vakaunza vanhu vakawanda vatakatoona iwo watobvuma kudhara kuti tinogutsikana handi wakambotuka sekuru nechemumwoyo vakuregerera vakuregerera ndosaka vatoti iwe Sly Media uya tichese tidzidzise vanhu tiri pana Jonas apa ini nasika ndakana chekutaura asi chandokukumbira zviri nani sekuru vanotora zvinhu zvacho zviri ukona uyu uona mishonga yake kana tingati mwana kana chai ana 2 years airara naye mishonga yake uyu nemishonga nayo kurara kuzva kudziva na mishonga yake anayo aitoishandisa kutorara kana vana vane 2 years chaivo kana 1 year na mishonga kunyeba here Jonas dziri mhiko dzake dzemishonga apana zvaitika asi pari zvino ukaona panozotanga munhu kuziva akuma 17 18 haapanenge kutoziva asi kwese kuma 9 kuma 10 kuma 5 kako mishonga yaishandisa kunyepere Jonas bvuma hongu kana kuita sekuru kunyepere kuti mishonga yaishandisa handisi kuramba ivi muri kundikabvumese ndikutaura wani okay aura mina Jonas unoda here kuti hanzvadzi dzako dzibude wosara uchinatsotaura kubva pekutanga kusvika kakupedzera pamwe uri kunyara unoda kuti dzibude here wosara uchitaura ndichida here ndati unoda here kuti hanzvadzi dzako dzibude unyatsosara uchireurura wega tozovaudza pamwe uri kunyara mira uri kuda here kuti hanzvadzi dzako dzibude sekuri ipapoka ndaikona ngoti dzibude wosara uchitaura apa chinja uchanyara zvakaitika kare unonyare hanzvadzi dzako dzataura dzega uyu kuti wakatanga kurara naye aine 9 years uyo wakatanga kurara naye aine 18 years ukarara namai wako chimwe chauchataura chinonyadzisa kukunda ipapo aiwa igenitaure ndichiti zvinhu zvese zvakaitika kumwe kwacho unenge usingazivi asi pandakazokudzwa kekupedzisera ndiri kupuraza ndo pandakandofangurira nehanzvadzi dzangu ini handina kana mukadzi kana mwana ndakanzipa pandokuda kwako kandi wanga wapiwa mishonga handida kuziva kuti ndozva inini mubvunzo wangu uri kuti pauri Jonas iwewe uda kubatsirwa sei uri kuramba uchichichidzira hanzvadzi dzako panze pekutodzininipisa nekukumbira regero ndakukumbira sekuru but iwo vakaora moyo uyu angaita kutondirova hamuna kuzvionera wangada kuroverwei wanga wati chii sekuru chindisunungura iwo ndokumbira kusunungurwa asi torai zvinhu zviuye pano zvionekwe nenyika yese kuti zviriko asi ndakapiwawo ndisingazivi kuti ndozvazvichaita handi munotora sekuru unoona shona ndakuudza muzukuru sekuru inzwa shoko unofanira kupinda 5 days uchitsva zvaurikuita unofanira kuita 5 days uchitsva zvaurikuita ive punishment kwauri sekuru waita 5 days waita 5 days hari yako datuziva naye wega hari yako 5 days zvachaita uchitsva dzichakubika kuti hari yako uve neushinga hwekuitakura wega uve nayo pano wanza shoko watinza shoko rangu handina chakawanda chandotaura nemwe handina zvakawanda zvokutaura kana mazukuru ipapo apa ndina mushonga ndakumupa ende uchambika akarega kuya nanyaviri pano afana kuya namapundu miri wese zvekuti pane mushonga wanoda kumupa pano mushonga uchamubika zvekuti achabuda mapundu miri wake wese pano zvokuti paanodzoka anenge asingavachichidziri zvangaite se afana kuya achikumbira regera chizozinipisa kuona mushonga wake kana izvozvo akadakorera neyoga anokonorara neyo aurambi unongoneta mushonga wake wanaokuti kana akada kurara newe hakukwanisa kuwana simba rekuramba unongogamuchira ungopera simba woitwa zvebonde nayo ndo mushonga wake mhando yacho asi mishonga asi iri mishonga chandokumbirisa nawe kumuitira chakuipa saka sekuru vanokukumbirai kuti musave vanhu vanokwanisa kumutsiva nechakaipa ndokuti mishonga yaishandisa nekuti yaiva mishonga yaakatora avakatarisa bhuruku kakarara apazunuka akachamira iko zvino kana mukamutarisa mubhurugwa make umu zvababa zvemubhurugwa make umu hazvina kana simba rekuratidza nezvababa nekuda kwemishonga iyo
Saka panda kukumbirai kuti ndimupase mushonga. Ndikampasa mushonga. Azauya nari yake ega. Saka nawo Sekurana iuye. Seguro mirai. Andigone kuita. Mushonga ntakupa unouya nayo. Andita kuri. Iwe mzukuru. Iwe kuda kubatsira wasukuru. Ndikuda asi ndoita kura sei. Kwakamboipiwa sei? Andinombozo kuti ndozvo zviri kuita ini. Saka baba ntakupa mushonga. Unoisa mvura mako mari mako mvura yake waigeza. Waigeza ari wakuti ukwanisa kufamba naye kuya naye. Seguro ndibazi. Unoona kana mimba yokuzati munhu afana kunyera mutwere. Seguro ndibazi. Akononyera pasango. Ndibazire. Saka inyira kuti unoona mhiko yako yakapiwa yokanza wafanira kuitira dhodho mutoilet. Wakati chiyo mhiko wanza wafanira kumamira mutwere panyera pasango. Pakanzi andifanira kupinda mune chaka wako mekuitira ndaifanira kuenda kusango. Kononyera kusango. Asi ndakazorasikawo rimwe zuva ndiri pandaifamba. Wapinda mutwere. Pandapinda makawakwa seguro. ati iwe kufunga kwako wapiwa mhiko yekuti wafanira kuita mutende. Wasingafunga kuti uchafa wakaenda kana mutauni kana kuni tere. Kwemwe mhiko ndiyachani urapiwa. Taura wega. Ndiri kumunda imwe yacho seguro. Apa seguro pakunyanya kufisa. Ai Iyo taura mhiko dzako dzokopiwa. Ndakandanzi. Avo kune avo vekumvurwi manje tabva uku kuna baba. Avo vakanga vakanditemera umu. Vakanga vanditi nandifanira kudya bapiro rehuku. Saka neizvi zvakazogwa kwamaizvi na chicken chakadaro daro izvi. Ndaingodya. Usabatemera mapendekene ndo bapiro rachi. Uri kuwanda kuchicken rice. Nakuda zvinonaka. Ukabva wadya wini manje. Ndakadya seguro. Hapo wakubhururuka manje. Saka kunzvima kubhururuka. Alright. zvimwe zvaaita zviri uye data dzenyu chii kana muchiri kurimemba Aichikiwa nevanhu zvokuti koipa purasi. okay Kana kuromera naro. Iwe hauna kupiwa mushonga mangoromera wokurova. Razvina sekuru kana mushonga wamangoromera akaupiwa zvekare. Hauna here kupiwa mushonga wamangoromera. Imi mai zvati maimona sei pakuzvibhakira nevanhu. Aichikiwa kauyu. Sitotya kana kutotaura zvimwe zvinhu guys. Asi zvibhakira airova. Aiita noizi nevanhu zisingaiti. Achirova zvibhakira nemangoromera kurova achikurira. Airova achikurira kuti airikurirwa nemangoromera. Angasingakurirwa. Kungosingadzosedzana ingotokarova munhu kana chibhakira munhu aibva Asi seguro tacho. Aitiza. Seguro tacho. wabvuma here kuti sekuru tazvo vanogona kukubatsira. Idaiso tokusa tsvimbo apo ajambe tsvimbo namushonga wachatakura. Auye tichaona kuti mumbogara panze apo ndimboshandira vamwe vanhu ndizokupai mushonga wekuti muwe uzoya natsvimbo nahari yako. Ndichaisa tsvimbo iyi mese muchatsvetuka. Anogone kuita Zvakanaka. Usati tire noise so wazotibhonyera panapo zvinhu. Unongojamba tsvimbo katatu kujamba woenda mberi ujamba nashure ujamba mberi nashure. Sunga usati tire noise sezvinonzi wauya kuzotibhonyera panapo. Ajamba endo ujamba neshure udzoka. Uzenga tupanza kawani. Apa seguro zvamanoita nhasi. handine mufizana kuti azvaro nebanotenga Kumashure kwawairairwa nako. Enda mberi. Zoka futu. Asi seguro chiite kuda. Zoka zvekare kutoda. Ya, tatumira ukatendera utase panze uchijamba. Mushonga uchapiwa panze papo. Mushonga uchanisa mahari mako muya ugeze mvura yacho wageza mvura yacho. Wageza mvura yacho uite ufanira kugeza 3 days. Kuti ari yako gona kuitakura kuya naye kuno. Ndoti wangokapiwa mikoti ari haifana kupinda pana vanhu vakawanda. Uchatenderera utarisa kumusuwo wojamba tsvimbo ine vhesi wojamba nefront wozarura gonhi wobuda panze uchapiwa mushonga wauchanogeza kwe5 days. Kana upedza kugeza mushonga wako 5 days uchakwanisa kuwana simba rekutakura hari yako yeugone kuya nayo pano pamatari panazoenda sekuru wanzwa. Tatenda seguro ndiyamure seguro ndisunungureiwo. Wakuda kusunungurwa manje. Wandakuda kusunungurwa seguro. Apa chende ukotarisa kuti chako chena chete chako. tango nhonga zvinhu zvako bati zvakumaoko. Nhonga chete chako chausiyapo. Enda kumiri watsvimbo. Enda uko. Enda utendera newo. Enda uko. Wachapedza kudzungaira manje. seguro achindisunungureiwo seguro. Ya ndavuma kujamba tendera panze. Uchapasa mushonga. Kwenda kutiza kwa Tize. Ukangobuda kugate bostopiwa mushonga chete hameno zvako.
Zeka nhamo dzerugare. Tsvimbo totubisa. Yapisa tsvimbo jamba. Vasikana inini hamusvetuke tsvimbo inayo. Uone mazukuru uyu hanzvadzi kwete kumitsira chakuipa mwoyo. Tarisai vasikana uyu iye hanzvadzi yenyu anga akaromba mishonga yachishandisa inayo. Saka musazomuitirai zvakaipa pakugarisana kumbawo. Yanga iri nyaya yekuti kana kurara kwese kwaita nemi yanga iri mishonga. Yanga iri nhau yekuye mishonga ndoyaipa kuti apota achita bonde nemi. Ndokuti danga isiri mishonga dai makamusungisa kare. Nekuti dai yanga isiri mishonga yangadai akasungwa kare nechibharo chaikuita. Ngundwa asi yanga nyaya yekuti yanga isiri rape case ungasingabatiwe asi waitobvisa yakabhurukwa. Saka iyi nhau yekuti yanga isiri rape case maiwirirana asi maingopusiswa nemushonga kuti mubvume kuzviita izvozvo. Asi apada kuziva kuti asati aya nhare yake mamuregerera maita sei? Sekuru vari kuda kuziva kuti mamuregerera here hari yake isati yauya pano. Sekuru wawane kubatsira. Sekuru ndakaremerwa kutaura chokwadi nekuti ndanga ndisingatarisira kuti achizozvibvuma zvinhu zvipa ndaingotiwo ndezvekungonzwa kutaura chokwadi handichiri ndakaremerwa. Plus unotanga wana hari ichiparadzwa. Ndikatanga ndaona hari yacho ichiparadzwa kubvoza zvapera. Ndazoti zvapera. Apa ndichiri ndakaremerwa handiziva. Aya zvinopera zukuru. Hanzi sunungurai moyo yenyu zvinopera zvamangopinda mudare rangu ndinosesekedzana nemi kusvika zvese zvasasikidzi. Masununguka magara zvakanaka. Sunungukai muende panze ndichagadzira mushonga yekuti ipiwe hama yenyu moenda kumba. Pari zvinombosungura imoenda panze sekuru achazopa mushonga hama yenyu moenda henyu kumba mufambe murunyararo musaite mhere musarwisane mumugwagwa naika. Aiwa tinotenda sekuru patatoya pano totoziva kuti dambudziko redu ratopera nekuti sekuru tazvine mbiri yenyu nekuziva kwangu nekushandisa kwandakamboitawo ndinobvuma kuti zvinopera. Popo waimbotukana. Anya sekuru popo waimbotukana. Ndandaona zvinhu zvacho zvazvo zvandinonokera sekuru. Zvasiyana mari yamubhawa kaya kuhura yangotomosvika mumudati $5 nzende pakona. Zvasiyana izvi zvamushonga. Ya uyu mushonga uyu muzukuru unoda kupiwa nguva. Apa ndopandabvuma sekuru kuti saka kuningira kwakwamudza kuti ndaenda kwasekuru tazvo. Uyu anga asingarambo ndaitofamba naye maprofita mese mataienda. Aya pawakauya handokauya rwega. Pandakauya ndakauya ndega. Ndaenda kwasekuru tazvo. Ndopandamutsa. Saka iye anga ari kuprazini ndandisipo nandambobudo ndamboendawo zvangu kumaruzevha kumakoto. Saka ndobva ndazomuti tichatsvaga zuva kana ndauya tozoenda. Uri kugara kuPretoria here? Yo, unogara kuPretoria. Ndinasi kuZambia. Zambia. Okay. Saka kuti ari kugara kupurazi nehanzvadzi. Apa angachimboita usigiro munomu. Apa ane vana 3 baba wake hatomboziya kana baba wacho haana kana murume. Achingopiwa mimba chete. Dzimba dzaramba kumira. 22 years. Okay. Ndatenda. Zvakanaka matendwa nasekuru kusunungukai kudai panze chapiwa mushonga. Rega tione kuti sekuru tazvo vanoipisa. Tinotenda.